Ndamira pamberi pedare mumutasi. Ndamira pamberi pedare ramamutasi. Ndese ndataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro yechangamiri, pamusoro yeshuva. Ini ndinonzi Leonard Chiururu. Musi wechipiri sondo rapera iri. Tichiwiga mudzimai wangu muchikwira majaha. Emerson Hezvo akabatwa achishereketa paguva remudzimai wangu. Akamubata muzukuru wangu. Vakaona mawitness angu mairi nevamwe vanhu venharaunda. Nyaya yakafamba sekudaiwo. Emerson Hezvo akapinda muguva remudzimai wangu aine huswa hwanga hwakati rebei. Apinda nehuswa hwakati rebei muguva remudzimai wangu. Pakuvhara paya panonzi kugadzirira kuti pachitsvete maruva. Emerson akabudisa huswa huya hwanga uri muhomwe make akatanga kuhutyora paguva. Ndipo pakawa nemubvunzo kuti munhu uyu tichishanda muguva umu angaine huswa hwake uhu. Taakupedza basa akutyora huswa zviri kufamba sei. Madimbo acho aityora ndeaya. Asi chakaitika paaityora manje vanhu vakaona setsanga. Ndofunga kana muri kure mukatarisa huswa uhu munoona sei setsanga. Saka atyora muzukuru wangu ndiye akamubata. Chii chauri kuita? Uyu ndobvaisa manhinga ayaya muhomwe. Mapisa akaya uyu ndiye akazotora. Inini ndandiri kure nezvaitika handinazviona nemaziso angu. Ndakazozwa nyaya yekuti ponde tsanga kuita sei. Uyu ndobva uya asi kuti pane munhu ari kushereketa. Munhu wacho ndiani? Ndakamubvunza. Uyu haana kuda kunditaurira. Ndakamurova chibhakere muzukuru wangu. Kuti iwewe unouya nenyaya yakakura kudai ndokubvunza kuti ndiani ari kuita izvo uri kutaura. Ndobva atoona kuti pano pashata. Ndobva anongedza Hezvo anongedzwa. Ndakaenda pana Hezvo. Ane foshoro yanga akabata. Ndikafika ndikati Hezvo ndipe foshoro. Akada kuramba nayo ndobva ndabvuta foshoro. Ndobva ndaisa apa. Iye kwakuda kutiza. Pakuda kutiza paya ndakamubata panapa kuti hapana kwauri kuenda. Kumashure uku ndobva kwabva chaunga chevanhu. Hameno takapiwa ndare nani ndakamubata. Pakazoita kakutsikana ipapo tikanyaradzwa tikadini. Tikasara tichipedzisa dare redu riye. Uyu nekuti kumba kwake anogara nen'anga nemaprofita. Ndakawanika kuvhunduka manje kuti anouya achiita zvinhu izvi paguva remudzimai wangu sei iye achigara nemaprofita kumba kwake. Takazosara hedu tichipedzisa basa riye. Nyamba munhu yatomhanya kwasabhuku nekumapurisa. Kuvhunduka chati kwani. Hameno zvakafika akataurira sabhuku. Inini kuma66 ndakazonzwa foni yawo yazvikanzi pane kutadza kwaitika kupi kumakuwa huyai kuno. Ndikaenda kwasabhuku. Sabhuku akanditsanangurira kuti zvaitika kumakuwa zvaisafanira kunge zvadini zvaitika ba. Saka unori pambudzi. Mbudzi inoita $25 to $30. Inda ndafambawo ne$25. Ndine $25. Zvikanzi ngaiuye ndobva ndaripa. Asi uyu akanga achishereketa paguva uyu handisi kuziva kuti ane here zvakaripiswa. Taripa kudaro paya. Pakuda kuenda zvikanzi asi nyaya isati yapera pa. Mukomana azobatwa makuva uyoyo ati ndoda kudini kuripa. Ndikatati ari kuda chii? Zvikanzi ati ndoda $250 US.
ndikati okay, kuti tione mudzi wenyaya yedu ndakatumana mukoma wangu kwaSabhuku ne250 US iyai. Ndikati endai munomupe pamberi paSabhuku, asi asati atambira nyaya iyi ngarione zvadini zvaitika. Emerson akanyora zvakaitika, ini ndandisipo. Ndobva ndazopuhwa statement iya yaanga anyora. Ndakaverenga statement, handina kuona pandine mhosva iyi. Kana kuti Sabhuku wakafunga sei kuti ndinofanira kupa munhu uyu 250 tisina kumbogadzikwa kana dareba. Kungoteerera munhu wani ototi mupe 250 inowitnesswa naye. Ndobva ndaenda kumapurisa manje, ndandichida kumhangara mukomana uyu kumapurisa. Ndikanzi aiwa, iwe watouya kuno kuri musungwa. Uyu akamhangara uyu kumapurisa, utori nedhoketi riri papi? Riri panapa. Asi mungwebvu uyu akanga arova manje Sabhuku nenjere dzekuseri kwatsuro. Konyepera Sabhuku kuti ndaenda kumapurisa asi handina kusungisa munhu ba, ndakuenda koti mapurisa mundoono, ndakanganisirana nevanhu vekwachihururu. Pamwe achazoya nevazukuru vake achidini, achindirova. Kuda nemashoko iwowawa pakaita kakukuruka Sabhuku. Dai ngakataurawo kuti ndamhangara manyaya kumapurisa munhu ngasungwe musungwa, handifungi kuti Sabhuku aibhadharisa 250 iya. Asi akasvika akadini, akachinjindura nyaya yake. Ndakamira panapa kusvika zuro kuma1 ndiri musungwa. Unless iye akanobvisa nyaya iyoyo kumapurisa nezuro masikati kusvika time yatiri inoi. Panyaya yandataura ndaikumbira kuti tiongorororewo nyaya iyi yekuti munhu anoshanda nehuswa wozougura kuita madimbu. Aida kudii chaipo. Mobva mandivhenekerawo kuti 250 yaakagamuchira iyi ane kodzero here yekutora 250 iyoyo? Kana asina kodzero, andidzorere mari yangu. Where's the report? Sabhuku wacho Sorry, mambo mtasi. Sorry, Jesu. Chinge chiri chipiri sure. Ndakaenda panhamo pachiuru tikachera zvakanaka, tikapedza zvakanaka. Tikazvitenda tiende kumba kodya. Tikaenda kumba kodya. Panguva yakabuda mutumbi pamba. Tichida kufamba kwenda kumakuwa.
ndakadaidzwa zvikazi tibatsire kudzikisa mvura madhiramu ari mumotikari. Ndikasara ndina chiundisa chidzikisa mvura iyo. Ndikazofamba kubva ipapo kuenda kumakuwa. Chinangwa chakaita kuti ndifambe kuenda kumakuwa, vanhu vaenda kare, inyana uye foshoro yangu ine ndagara ndasiyapo. Ndandomubvunza chiundisa kuti uchaenda here? Akati ngatiende. Ngati ndasiya foshoro ndinofanira kudzokera. Ndakasvika pakuiswe munamato wekudzikisa bhokisi pasi. Ndiri patambo pairudzi muna pasta vachiisa munamato. Ndasvika kubva ndamira kumavhu kuno kune makombiyuta. Wachipedza kuisa munamato ndakafamba kubva pene ndakabira kuenda kumabvazuva kwegomba kwengu akamira sabhu. Nditoti maswera sei vanatomira ipapo. Gomba rakafusirwa rese kusvika wachipedza kufusira. Mukomana ine ndakamira ndachibati hausi kuona kuti gomba rakutopera. Vadii kuti tise miti yemumakona. Ngeti mina ndisi. Vandaenda kogura migupa yangu 4. Zvandamaka gomba apa neapa neapa. Vandatomira. Ivhu bharawanda ngatironge matombo. Vandatanga kuronga matombo. Ndakaronga matombo tikapedza. Tikaisa concrete. Tiri pakuisa concrete. Ndakatodaidzira wemaruwa. Wazukuru uye mise maruwa. Ndakabata foshoro yangu mumaoko. Ndikati foshoro yangu achatsvepa. Ndibva ndachera kagomba kudai foshoro. Ndikati isa mugomba. Wozoisa dombo mukati usisane nenhepo. Ndiri kudaro ndopakauya zachihuru. Ndikanzonza foshoro. Charadamira tipese kuti kuita izvi. Ndikazi aiwa ndoda iwe atobata foshoro nehembe yangu kudai. Kwakanaka here. Hambai pasaidi. Ndizosvika pasaidi ndingatondibata kona. Ndiri kukuuraya. Ndakutokuurayira pano. Maka yangu ndeye zvikanzi tsanga yangu homwe yepabonde remukadzi wangu. Ndikati no, homwe dzangu ndendine shoti. Homwe dzangu ndidzo dziri apa mbiri. Torai. Zvikanzi handine izvozvo. Munhu atondara atoti waisa muhomwe. Ndikati aiwa munhu wacho ngaauye. Ndobe ndakatakurwa makumbo ndatonzerwa pasi. Sachiruru vandigiya pano. Ndobe vakabata wanhu. Vakati musadaro. It's okay. Ukwesipora fanana. Paguva. Nyaya ndina wabva ipapo wakaita sei? Ndabva ipapo handina kubva wanhu wachipo. Ndakatomira. Ndamira sachizunza wakatoya pandiro kuti kwambo zvadini ndozvidarwira. Zvikanzi wadini kuenda kumba ndikati handiendi pakumba. Sekuti ini ndozi ndine tsanga. Ndikabuda panapa ndikaenda kumba ndaenda netsanga yawana. Otherwise vanopedza kuisa speech vanhu vachitora tsanga yavo. Asi wakapedza wakapinda moti wakadini hawo wakaenda. Ndibva ndatora mukomana ndikati nditorero foshoro yangu nefoni neheti nepushi yangu ringira sara. Kubva ndabva ipapo kubva ndaenda kwasabu. Ndikati sabu ndozvandasangana nawo iyi ndazvida todagura bonde. Ndichida kuti nditaure nawo ndabva ndabona. Saka handiziva kuti zvakamira. Zvikanzi zvopauro pacho hauna kurwadziwa. Ndikati parudini wandigiya pambavha. So parudini. Zvikanzi saka unofanira kuenda kuti. Ndikaenda pakiriniki zvikanzi no. Kana iri yekurohwa haisi ripoti inoya direct kukiriniki. Enda pamapurisa wozoenda samba yekumapurisa. Ndobe ndakaenda pamapurisa. Vandasvitsa nyaya yemapurisa. Zvikanzi unoda kuti timusunge. Muda kutaurirana here kana muda kuita sei? No. Ine handisori mumusungi. Toda kuti titaurirane. Pakatumwa mapurisa mairi akatumwa. Kuzoendai mumudaidza. Motika iyo ikatopfuura pamberi pakati yauya. Asi pia akazobva kwengeri kwenyu yakangofurira. Aiva kuti zvaenda. Ngati handichazvivi kuti zvadini. Ndobe ndakabvunza wakomana wangu ndendina uri ungori kumagurosa. Motika yabva uko yadini zvikanzi yadzika kutaura. Ndobe ndakazi naye nemapurisa dini ako enda. Wobva waenda kuhospital. Wozwa kuti hauna kukwara stereki here. Kuitira kuti uzorapwe nekubhadhara. Ndobe ndakabva ndauya kuno. Kubva ndamuka makuseni acho. Kubva ndaenda kukiriniki. Zvikanzi hatirapi panyaya yako panapo. Yekupondwa kudai. Chimboendaiwo ku-X-ray. Worapirwepo. Kubva ndadzoka kumba. Mangwana acho mandamukira kuenda ku-X-ray. Ndasvika kubva ndabhadhara mari yangu pareception. Ndaku-X-ray zvikanzi panoda $20. Ngati $20 handina. Vandatifonera muzukuru wangu aritaura. Ndipo 20 shamwari. Pane nyaya iri kuno kuepira kuti ndibhadhare. Zvikanzi sekuru ndiri kuenda. Vandafonera Chikwembu.
akati haandokupai basa kana nda kufuka. Akazoya kuma 4:10 ndopakanditambidza mari. Ndichipinda mukati zvikanzi tavhara. Kubva ndabuda kubva ndadzoka. Ndadzoka umba mangwana acho ndibva ndamuka ndichidzokera futi. Ndobva ndakasvika kubhadhara x. Kubva ndatorwa x. Zvikanzi hapana chetaona. Zviri kumbodini? No. Zviri kurwadza. Pani pandora kutaura hospital. Because kwasabhuku maenda musi wekufa kwemunhu, musi wekugwa kwemunhu. Inini ka? Wakaenda musi wekufa kwemunhu. Nemangwana acho. Kwasabhuku wakaenda kangani? Wanokwenda kawanike. Kwasabhuku wakaenda musi wafa munhu. Ndakaenda musi wafa. Musi wachaiwa ka. Wobva ufana kwasabhuku chenda wapusa. Wazodzoka fuka sabhuku. Anodzoka kai. Pandakazodzoka ke 250 yakazodzoka. Mira imuzi ipapa. Ndakazodzoka zvakaita kuti ndidzoke kwasabu. Ndakatumirwa mupurisa wasabu. Ndati wakadzoka rini? I hope 3 days. Ndatumirwa mupurisa wasabu. Kwazuya titaurira. Ndichisvika pasabu. Ndakanzi wabuda. Wati ndine mapepa endiri kumhanyisa. Ndikuende kutaura. Hapana chakaitwa. Ndakabva ndangodzokera. Kechitatu ndichitumirwa mupurisa wasabu. Ndobva ndakataura kuti kwanzi iwewe toda kuti titaurirane nawi. Tataurirana wotaura kuti uri kudii. Ngendayo hatina kuipa. Ndine ndakagara namaisabu. Ngendayo wanga ndipa 300. Maisabu waipa kuti unopona. Ngenda alright. Ngawandipawo 250. Zoti mari yenyu nyanyodapa. Ngekorapa. Alright, it's okay. Akazwa 250 wakapiwa. Saka 250 yako wakapiwa yange based on what? Kurapa. Wakurapwa chii? Because x-ray yange sina results. Right. In case inangoda in case ndoda mari yekuti ndinge ndinayo kuti is right. Munhu pakaita nyaya yeassault pova paitwa chinonzi grievous bodily harm GBH. And the first requirement ndekuti munhu unoenda kupi? Unoenda kumapurisa wobva wakupa tsamba wobva waenda kupiwa medical report. Whatever zvaunozopiwa nechii zvese zvinopiwa as compensation based on the medical report. Saka iwo unotonomboenda noklinika una medical report. Ndiye medical report. It's a medical report, and the medical report no your book. Medical report is for home. Don't say I'm a doctor, who's a body for
Saka medical bota wa. Sababu wakamba mali. Adi. Sababu wakamba mali. Hapana mali ndio basa. Ile. Sasa. Ndakatotaura na wanga. Dai shau yansi kwa mali. Wakati Kana yakutosuma yacho sai. Andina kuone ndisina yani joint super. Zvinenge kukudirira. Asi ndinono wakazopiwa 250 olomba. Ansa ndadzoka kwa wani. Ane 1 week. Ndofunga kusvika nhasi 10 days. 10 days. Handizivi mambo mukandibvumira kubvunza munhu. Ndaspenda saka ane 14 days actually. 14 days. 2 weeks. 2 weeks. Mukadzini vakafambiswa. Afambisa 7. Afambiswa 7. Uyu hapana kwachiremba kwaakaenda pa nekuti mukaverenga tsamba yakanyora iyi. Akanzi nemapurisa enda unoone chiremba. Iye akati kwachiremba handisi kuenda ba ndiroda 250. Mukaverenga last paragraph. Okay. Okay. Makazoenda after this day. It means makazoenda kuchipatara after 7 days. After 7 days. After Marowa, kuzoenda after 7 days. This is that's trouble. Imi makaenda kumedwa kuti first day yanaenda. Anzi. Tamu swala flat off 13. Anzi. Makaenda flat off ni 13. Is a doctor. Kutakutora mama kwara baba. Wova kwaya mufini. Ya mufini mpaka sura. Neko nenyo zikupa pokoji. Kimeta zura ke. This is for those who are not Hata tukura saka poka mwa box ni wakazwa. Another up to day nasra day number is now said another 7 days. Sales not over. Bani ndino dana zaramba zakadaro. Unoya next week. Next week Start never wanga start. wifi ni wakwenda start. Wani Wakaende. ansa this start to go. Não, eu dou as considerações. Agora não está. Não há nada mas zakada. Você vai fazer essa coisa. Aku tuh bisa baca ini. Cimulu anak orang jadi bisa bayar dengan apa? Anak mau cukup. Apa nak jadi bisa bayar dengan apa? Ambos ya desse, verdade ou rapaz negro. O vamos de melhor dizer, que foi. On top of that, do vamos ir ao curso lá. O que tu queria ver que a pessoa mais mas é grande, bem duro. Não só tem na três.
ndizvo erenga masikati ndava kuti akupedza musi wa10 ndio takawiga mune mambo around 3. saka nyaya ndopeucha sabu akati wada 250 ndeo Wada 250 sangwe anga ndibesa umwa Baba bandauziya kukwara kwake iri kwangakaita not sure but angasina tsamba mutemo unoziva zvaunitaura kana munhu arohwa aita zvese zvaaita anouya medical report iyoyo ndiyo ichazotaura kuti kumberi ukana ikombadzechero whatever zvida kuizwa zvichazoitwa mani masikisi panapa mani ndeyekuti 1 mukomana haana kuenda kuexam on time ndozvekutanga haana kuenda kunoexam kuti on time then chechipiri imini hamuna kodzero baba yekuti muripise munhu aripota nyaya kumapusa kuripisa because ataura kuti makamuripisa 25 sachuru zvaitika panhingi papabva wakumakuwa ndati hei saka 25 dollars inyenge iri 25 dollars kuruwa kwakumakuwa ndozvandikuti hamuna kodzero yekubhadharisa faini munobhadharisa faini yei musabu muri muyanganisi saka imimi chamaifanira kuita takukugaidha mukomana kuti shamwari zvaitika isusu kutraditional side hatina jurisdiction since nyaya yakupi yakumapurisa mapurisa ndiwo achachizotaura kuna kuti munhu arowa munhu anonobhadhara faini kuhurumende ndotinonurira ende utopogati pamusoro chaka ndauziva kuti akaenda kumapurisa haana kutaura then kechipiri anotaura nenyaya yecompensation uya futi imini wokupaisa bwini zvinhu zvese izvi zvoitwa pamba pani pei kuti munhu anoda compensation for chirwere chachazikanwa kuchii because iyi manje katakaita isama chagona kuti extortion ndiyo mhosva inonzi extortion makacreata isituation yekuti mukwanisa kutorera muraramo mari chete because maybe handizivo hangu tunayo kana kunoziva kuti unayo asi mabasa yachi matorero echepaya ndobva agadzirirwa nyaya yekuti maite sei pamusoro chaka ini ndaingofunga kuti ingori ripoti yekungodi yekungonyora zvakaitika maererano nemasignatory nemasitari because apa imimi matoita mawitness kana maita mawitness means kuti mama ako murisika munyaya apa tikuti isusu pamasita apa pacomplainant nini ndikuti complainant ndeuyu respondent ndeuyu asi imimi mabva mapinda mukati menyaya because makasaina kana matosaina apa it means mama witness kana mama witness amera 250 payakauya 250 makapa akaenda 250 makapani yamakapiwa na shule makapani
takaenda naye pasamba. Makapa Takapa ngwemvu. ngwemvu. Asi makapira kupi? Pasamba. Pasamba. Ndakaona nyeni zvozama. Kusapo pamapinda mukati pekuti zvinhu zvese zvikuitwa kubva paini. Ndipo maita witness yechino chikuitwa chisiri pamutemo. Nyaya iri apa baba ndeextortion makatora mari ine munhu uyu zvisiri pamutemo muchishandisa nzira dzisina kujeka dzisina kunaka. Chechipiri, imimi masvika according to this report muri kuti imimi makazoteera vanhu vavo mumakoti inini mateera kumakuwa mobva masvika ndimi maakutopfeka guwa racho kuisa makona post ranga razara kufushirwa kuya rafushirwa musipo imini ndimi maakusvika guya kuita makona post imini parafushirwa guwa makamusipo wanga uri kufusira wakatadza kuisa miti ndonendototaura nawe wakati sinzi wausvika imini mabva pamabvadouswa hwiri wakareba sei musina kuisa uswa hwiri wakareba nekuti uswa hwongo usingafanira kusenza ipa aiwa mapigi tozotongogura miti inogurwa vanhu vachitoona chichitoisa ipa uswa hwenyu ka chine nyaya bambo uswa hwenyu noti mugupa yamakaita sei yamakaisa chine nyaya ichi uswa wamanga muinawo ndoone nyaya yekuti uswa uyu makazotanga kugura maakuisa zvokuita ramuzorechangami ishu yako yakazotuzotsikwe inyaya yekuti uri kugura uswa uchiita zvisingatarisirwi pawakamira uri kuita zvisingatarisirwi kuti uite handizi zvamamatoita zvokuti mamasara kumamudzisa madhiramu emvura so zvakatonaka mapedza wapadhiramu mebe matoyawaka mozorora vamwe wachera guwa wachidini wachida hamungati kumba ndikudzikisa mvura kuguwa ndikuvadzikisa guwa racho ndinoda kumezha futi mataura mamudzisa iwe naye uyadzanu nachiundidzo makasara kumba wachena makuwa munodzikisa madhiramu emvura mamanya mapedza kudzaa madhiramu emvura mamanya wamatora kuzwa murodzi nawo kumakuwa kochakadikuwa musa udamburire uri munzira mukufamba nachiumbidza chii wakazoda kuya kudamburira paguwa remunhu uswa hwene ndakabata handina kuugura mapisi yawo yapa onge uri muruswa wakareba uya pendakagura miti yekuisa makona ndo pendakambopsveta ndichichigura miti njiiete kuti ndakagura chachainya kukushamisira neuswa iwo kuti unotomboti zigura kuti wombouyisa pasaidi handauzotounonga kuti uzotore futi dati uswa hwako ihwo ati wanga wainya kukoshei zvekuti wakatomboushiya pasaidi kokogura mugupa kuya kuisa makona chii makona pegi ati waisa makona pegi wotouisa futi pakanaka kuti uzousumudzire futi chii kuenda nawo ichirizi kuti uswa uhu pane zvawakaudira wanga uineka mekaukoshi kauri ndo zvakatanga kupesenwa nechi nevanhu kuti uswa uhu wagoinya ukoshei aiwa uswa uyu pendakaisa miti ndakabva ndatosiyana anatombobata ndakangenda kutononga matombo ndakuisa concrete ndo pendakaorwa naasati shamwari nyaya iri panapa zvawakaita zvinoda kuti zvakaita zvakadii zvakakanganisa pachiwano chedu hazvitarisirwi kuti zvinoitwa izvo hazvo ukaramba uchiagiwa wakabva iwe wakakanganisa pane zvinhu zvawakaita
itsika kadzichona. Kana usina ukama nemunhu ari kufa, gara kure, enda kure, weukama waite sei? Paguva pauyi munhu asiri padhuze, because kana ari mukadzi hainozotoona tete vanozoenda kuya vachizonoputa mukadzi wozovakajira kaya. Kana uzozi murume wozoita zvanoitwa, uzoya pokazwa kuti iwe umire ipapapo, hama zoita sei zvinhu zvacho? Kure vanhu vari kukofonya. Kana uri kuisa mupegi yeguva uri kure kupiko vanhu usati guva. Guva kwamusa pegi yeguva uri kure. Vapegi yeguva nditotapedza tadoronga matombo paya. Uri paguva? Ndizvo zvatikutaura kuti paguva wangosvika panonga uri pomba. Because hausiri hame mukadzi kwe. Hausi hame murume kwe. Chaumonyerwa ufanira kuhwenya kuti ndabva chii mvura ndiwo rubvisa mabvulamu ndinokuita zvese parikuti chingori chii. Mvura chakava chikuru ndakangozi vakoma ndibatsire. Kumamadzisa mvura. Zvakanaka. Ndizvo. Saka chanetsa chii? Wanga kuzomhanya kumakuva kuteera kumakuva ndisvika usataurira. Inini kumakuva memi yangu ndendila foshori yangu ndochandakanyanyodzokerera. Asi chazoshata pamwe semunhu akaita zvakakira asiri kuziva avo wasiri kuziva nechi chinhu chaifanira kutaurirana chopera pasina ari kubhadhara umwe. Because muri vanhu vamwe chete vemunharaunda imwe chete. Saka ivo kana uchiti iwe waitiwa zvoita ubva watomhanya uyu ndiye afirwa mukadzi wake ndiye apawo. Ubva watoti ndinotoda 250 kune iwewe futi wafirwa. Saka kugarisana kwenyu kuri pati. Akati wasiwaita ngeawa ndikoma ya kuti nyaya yedu ipere 100%. Hatidi kuzokuona futi chiwa chitaura nyaya. No, that's not my issue. My issue ndekuti iwe semugari semuwakidzani wemunhu uyu handisi maita zvomaita makanganisirana handisi maifanira kutaurirana sevawakidzani. Ndobva yangoperera papi ipapo pasina nyaya yekuzozi ndipe 250 pakuzoti ndipe 250 kwatiri tisu takazvitarisa yaextortion. Because chiri kuitika wapiwa 250 yacho handisi wapiwa 250 yacho watadza kubuda nemedical report. Ati inini musi watedza makampa mari musi wani pamwe ndekunana Friday, I'm not sure. Achachasuziva takampa musi wani. Musi wati 18, 12, 18. Takampa musatikofu kana kuti 13 sebiting ye yakamanga musapoti sauri muswe ema iswa 18 ema weyemini ema 18 saka ukana yakamanga muswa 14 imiti kuti nyaya yangaita kumashure kunana 10 saka payakazoripopa 250 yanga yabhadharwa. inini pandakazoripota ndandabhadhara 250 zuro wacho ndizvo zuro wacho ndipo ndandabhadhara ndikirikini 250 kwanga kusi kubhadhara ba kwanga kuri kubata vanhu vangu kuti vanhu vaoneke kuti masotsa vanorya nazvo kucreata evidence mambo kuti uchinomhangara kunokunoya uine chawakadini chawakabata chandakabata ndichocho icho tsamba yandakupai nemari yawakaita extortion kwandiri dai ndakauya ndichiti anoda 250 airamba. Saka nyaya ipongeutino handingamati nyaya ikumapurisa saka nyaya kanesati yapera kuti kumapurisa makusona kuti kumapurisa medical report kana yaita sei kana yabuda ndo kana iripo kana yabuda handi then ndo pamuzotangira nyaya kuzoti iwe kana kuti wakakwana gravity yekukwana kwako inosvika pano chikufanira kunge chichiitwa kwauri chii asi already watobuda musakitari
because wanga usikafanira kuti munhu abhadhare mari iwe uzoa kuti kesi iri before mapurisa yekuti inokwanisa kutoenda kukoti ende yaenda kukoti anobhadharisa faini yekuti wakarohwa iwewe handiwe nhau yakaita kuti bazobhadharwa yekuzi taura zvinoda tidini tibudane tisazotaurira nefuti iwewe semunhu akangwara akasuda mari unofanira kutaura hama dzangu ngatitaurirani zvatopera zvapera asi pekuzoti apa ndoda 250 it means wanga wakazvimirira wanga wakazvimirira iexplosion saka iwewe zvakati iwewe dzosera munhu mari yake 250 yake wadzosera munhu mari yake 250 iyi wochimirira kuti ripoti yako ichataurwa mapurisa mejasita chachii because nyaya iyi already kana yatori kumapurisa mapurisa ari kuinvestigate kwada medical report and zvichaburitsa izvozvo zvinokosha zvoona kuti 250 paguru kuwana yese here kana zvichawedzerwa pamusoro kukabva mamedical bills ako nechii kana munhu uchadzorera yese kana pasina chinotizekoite sei kungochipiwa mari iyo saka dzorerai mari iyoyo mangwana dzorerai mari handichaura dzorerai mari iyoyo mangwana momirira outcome yenyaya yekuti nemedical chii and because pasina medical report pamba hapana aiwa izvo kuti madhokuta chakaseka yaresponsibility yako iwe uite kusho kuti dhokuta waenda but chandoziva ine chekuti ukaenda tsakonyekwa ukaenda kudhokuta akunyorere bozozva pana nomhanya kuti nyora zvakati ndibitwendi yangu nyora zvakati unoona nikadhokuta because iwe nadhokuta mukwanisa kuda basa because senge zvaita izvi handisi tese tane interest nayo ndinoda kuti tizive kuti wakatsikwa pabefore dzakasara dziri raiti ingari dzakafarara ingari saka tese we are now interested parties asi pambori izvozvo izvo chimbodzoserai mari yemunhu 250 mangwana baidiloko imi kana asina kudzosera mari mangwana takufaira change of extortion Takanaka mama. Thank you. Ndine chichemo mama. Alisati apedza. Munhu yakashinwa paguva remudzimai wake. Mirai, usati auka ndinoto. Munhu yakashinwa paguva remudzimai wangu. Anofanira kundiripa inini nekuti kwana tezvara wangu ndakaripiswawo. Izvozvi ndakatobuda mari. Tezvara wangu anogara kugandai. Kwandinonopira mashoko ake. Baba wakasara uri baba wemusha vanogara ku22 miles. Ndakaenda kunosuma salmon. Ndikadzoka kuno. Nhasi ndikafuma kunowatora ikoko. Ndikadzoka kuno. Imari dzefuel dziri kudini dziri kubuda. Umbo hwekuti munhu uyu ane kakuita kanga achiita kasina kunaka uripo hafaniri kungoenda akadaro ba. No. Tobva pano tombonofembwa apapo toone kuti waida kudini. Waida kudini. Unofembwa apo aida kudini. Waida kudini. Waida kuti kana zvanga waitwa chii kana waida kuitwa sei kana zvichiita kana mufi paine zvakatoshata zvakaitwa anobva tobuda obva totaura kuti ngatimboende papa your wish inogranwa endai munozwa kuti nyaya yezvamakaita pamwe muchakachena here endai mocheneswa endai